Yezvo naiwewo Shomo unodopenga herewe, wakadoti dzako dzakadonyatsokwana herewe. Yuwi. Question here it. Explain how best can poor communities make their marriages last. Iyo wakanyora mashure iwaya. Memu. Usadotaura hako, ndakada kutsamura zisingadoita ipapapo. Unopenga herewe, imbodanyatsondiudzawo Shomo. Uri kuputa mudombo here? Uri kuputa chidodo here kana kuti uri kuputa fole nhoko dzembudzi? Nekuti haudosi nomaoka iwe. Yuwi. Metemu, mbanje ndakarega kare. Vana mukilasi medu anondinyebera. Izvozvo manje handidori nenazvo wawa. Chandidori nebasa nacho ndechekuti makalaya udomaite zvine musoro, kwete bhiringishi dzawakadondinyorera idzi. Idoteerera uwe shamwari kana wanga usingazivi. Makalaya iwaye anodopa 30% dzezvose zvauchadonyora gore rino. Saka ita serious, wakabatsigwa nani? Ndikangosoka mposoro katamana muradhanguwa. Naye muradhanguwa futi angatoripo. Ninika nozvikanda tiku ratamaya rianga pegu. Shut up Shomo. Wakudonditaurira language yekuchina pano. Wakadoti nemutoriro hausi wakudomwa here iwewe. Memo mana. Mutoriro haumwe iwe memo. Iglobu. Neamana. Chibhende chimema isi mandarini. Saka mandeta seko medemu. Vanhu vakada kubatsira vandoona dondo wawa. Tsvaga munhu musvini wekuti akubatsire makalaya. Apa pakala iri izero iyi. Saka rechiti wodohoita serious. Tiri kuhwanana here? Hoi memu. Buda munoko chaunodosekera chii papa? Sauro. Hamusina kuzviwanza here izvi. Munozviruza zvimukoma wangu. Koinde ipi yamana? Iwe mfane ptseki maniwe. Indavakani kuda kundisaiza iwe deme tseki tibvira apo. Iwe dzikama wanzwaka. Munozochinyanya chimagaiva chana Sauro. Muda kufa muri mwana mudiki here mukoma wangu. Makavhura dzipa pa Kingman this time. Iwe mfanewo mani ndatibva pano kudharadhara uchiri kuda chiko panapo. Oshaziyeyi musoro wangu uri kuita kubanda Rastaman kochimbonipodhora kanditombotenga ka wani waiziya nditomboderedza marwadzo pedu paipai waiziya. Apa Sauro panoda mabhodhoro edu oro herapa. Kana ndipakutoda kana madripi nemaoxygen. Pamwe chete nemapolisi ekunyaradzo. Nikuti wakadhemejwa kamugenga iwewe. Ukati mukaka mwako muchine kana zino kana hwane here umu. Boizi. Uri kuda kundipa bhodhoro redoro here kana kuti hausi kuda? Bhodhoro ndagara ndokupai mukomande rwadziwe. But Sauro, safe boy here. Ndakambokudzai mukomandeti. Ndakati chisene nezhetiri mazuva ipama muchangobva kuboma. Mukati handichaba ndakati bho mukoma. Ndakushamisika mapondo kapondo. Munofana kutora inini samaster planner wenyu maiziya. Nekuti mimi zvinhu zvekurwa mazheti munazvo. But njere chaidzoka. Njere hamuna Kingman. That a story for another mfana wangu ka. Rova doro mfana wangu kawaiziya ndototi tombobaya ka unonditsvagira kabichi kumusoro kwaiziya ka tomborova kasaladi nthingi waiketa. Mbomira izvozvo mimi. Apa ndiri pamahwani shamwari. Medhemu wangu ari kudya magaka kufazhela uko. Ndogona kana kukitiswa makanondifushira kwazinyengero uko. Ndobatsirwa makala mukoma wangu. Izvozvo chetere mfana wangu madokwana. Makala esubject ipi kwauri kuita izvezvizvi Heritage and Farem Kingman. FRS. Ukunzwa mfana wangu? Izvozvo chetere mfana wangu madokwana, ndibvunze uko. Iwa uziye here kuti kugeto kwangu kwanotondishedza kuti mudhara Heritage. Vanotondishedza kuti mudhara Heritage nenyaya yedzodzo waiziya. Okay, yekutanga iri kuti what are the advantages of divorce? 25 marks. Simple as zvemadokwana. Variety zvemfana wangu. Muchireve mukoma wangu. Nyatsodzvekesa izvi. Handi ndimazviti mudhara Heritage wachoona here. Neamana. Iwe madokwana, ndikakuti January to December rovasadza nekabichi ungabvume here. Anditi unenge uchitodawo kuti rimwe dhewo rovasadza nekabichi, rimwe racho obva warova kusadza nemaporona waiziya. Rimwewo zuva obva warova futi sadza kani mabhiskitsi waiketa ka. Rimwewo zuva kaobva warova mupunga kaone magaka mambishi kane madomasi mambishi waiziya. Akachekwa kuti kwati maringi ka alongside paine ka onion kacho waibata. Sauro, asi pamakapetwa pamuchidhemejwa manga mumatora zvese nemabrain cells kani. Mukurasa statement kamukoma wangu. Teerera kana vakuru vachitaura pfutseki maniwe. Ini ndiri kureva kuti kana uchinge usiri mumereji waiziya, unodya muriwo waunoda waiziya mfana wangu. Nhasi wakanovharira tariro waiziya. Mangwana wakanovharira kakamhomsika yakainzi kakadzingirwa chihure nemurume waibata. Then mangwana obva wabuda kwakananga nepabooster apo obva wanoita sei payo, obva wanosiya ka 3 dhombi waibata ka. Kondoteka away yacho kamfana wangu waiziya. Kana weekend ichinge yasvika kwawo chizoenda kakudzimetera kwamai mhozi kamfana wangu. Chibhendekete rangu kani. Pamanyatotsanangura pamurada. Indodamburawo. Ndimeto highest mklasi mangu. Neamana. Masimbisa Sauro. Mkomandete. Chindibatsirawo kusumuka kani madokwana mai vangu kani.
mazuvano zvakachinja mabhebi atichada vanetsika taipi dzinoti mukaka aubatwe pisa dzinotsika bebi ngarimuke bebi ngaripepuke bebi ngaritanga muke bebi ngarizvi